Mkwasha, mkwasha. Asa kurwara nechirwere. Uyasa. Kwadafirwa na kwasha ngasi? Fane chirwere chewangani wakwasha. Izvo pane vana tumwe vana atete. Vana wakwasha wakawanda. 3. Vari kurwara nacho. Wakafa simboti wewe. Sebele nyu mudzimbiri kumwe dziri kwanja. Vazimbira. Zviri makatsamira sana wanyaso relaxa. Tauya Sekuru. Wena muridani. Makadiwa Sekuru. Muridani kumwe. Kwakadi kumba. Kuri right maya kumatare. Amori vandamudzi. Saka udzeka Sekuru mukati kuri right akatisunge kati. Tauya Sekuru tauya. Wena ndikuyangana basi. Akanaka ndikuona hangu Sekuru. Muchokera kuponi. Munobva kupi? Bindura chipadza farm. Pachipadza. Mabonera nankani ya Mukoko anyuchi. Nawe Mukoko anyuchi pana akaba Mukoko anyuchi kumashuro. Icho kwacha Sekuru. Apa tufuna kutsudzura. Apa toda kuti tisunungure nawe isununguke. Icho kwacha. Ndizvo zvaSekuru mune matotibatsira Sekuru. Zvimare. Dati zvinhu zvipere. Iwe ndauta valusa pacha. Yo mirazi chashipana nayo wanaota noise panzeka. Gasakariyo. Azisa nawe. Doi apasi kuti wana novhura doi. Apa matamburambo nankani. Apa matambudziko Sekuru mune. Icho kwacha. Muona nkani zvekuchita? Muona nawe zviri kuita. Ndizvo Sekuru. Mukwasha kulora muimano. Mukwasha chai akarora mushamenje. Akufirisira nankani. Anofana nawe izodzidza. Icho kwacha. Icho kwacha. Saka apa vachichita tani manje vantu manje. Chata sei vanhu manje. Wakuwasha angabwera ngana kubereka mwana ukadanakisa angodzamba kuti vantu umfirisire kumweko. Manje wakangozivawo chero pane munhu angavede kuzorora mumusha mune zvakadaro. Izvo zvaSekuru ritori dambudziko muchiona takadaiso. Bwino. Ndo family ndongoti ndo Dzinza ratosara patonino vana vatosarirwa kuenzana neni ndo vana chiti ava vari apa ndo atete vababa wedu ava. Bwino. Uyakudwara kana zonyushi? Ndozitoitika. Chichi kuitika baba? Ndumbu ndisoma kumbo. Wakubvunda kudedera. Zvomboitika kuti. Apa matambura zvidapata. Pfungwa dzakatotanga zakutiza panzvimbo. Icho kwacha. Ndizvo nazo nyuchi. Inyuchi idzodzo. Muntu adaba adafirisirika. Munhu yakaita zvimhosva yakafa kare atitomuziva vese ava vatombovaziva zvakuchita ngengozi zvakuita ngengozi manje matambura nazo nyuchi basi saka nobaya muruma miri wese dzikumenya nyuchi dziri kuruma miri wese apa paipira nkhani yanu paikapira nawo yenyu manje Sekuru nyuchi idzo dzingobaya nevantu vasina kana milandu ndizvozvo dzakangotera dzikuraya nevamwe vanhu vasina mhosva nevantu vasina milandu basi vasina na mhosva ari kungofa nenhau yenyu navadzukuru vakuwasha kufiriseri nazo vadzukuru vakuwasha ari kungofa nadzo nazo nyuchi so maji tifuna kuti imipo tunati imimi vazukuru vangu nankhani nenhawe zvayakaita tifuna kuti mubhadhare kuti mubhadhare kunalizo vacho kune varidzo vacho vachiitira milandu vakaitirwa mhosva pamusoro Sekuru bwino inini ndichitaura ndakamirira vanhu vese ava bwino hakuna ari kuziva munhu akaita zvinhu izvi nokuti izvi zvinhu pazvakaitwa zvakangoitwa muushamwari mukutamba ndishamwari ndiri kumwa hwawa sei mamwira kuita mukoma wangu Dragon awa imwawo uyu ndobva atambirwa pangu amwawo kudaro haana kuziva kuti iri doro randikupiwa kati dhinga ndikupiwa iri nderekuba mashuroko haana kuziziva then uyu munhu apa zvakati ndapiwa chinhu changu ndodatogadzira chinhu changu kuti wese amwa chinhu ichocho ndichamubata saka zvichireva kuti atete wangu amakwatasi eje wakula atete wangu wakatoberekwa itori history vachitoudziwa kunzi ndo zvakatoitikawo kumashure baba wangu atori mwana pana atete apa saka zvichireva kuti isusu hatina kana tikada kuti tizive kuti ndo kwanhingi hatina zvatinoziva Sekuru kutouya muno mataita mudare muno imimi asekuru imimi ndimuchatopedza dambudziko redu nokuti hatina kwatinoziva chete kada kudzonzi ndinhingi hatina kwatomuwana we not a problem hazvina dambudziko Sekuru ndosaka ndikudza ndofuna ndikutsudzureni basi nkhani imari ndoda kusunungurai nawe ipere ndizvo zvaSekuru panopera 2 weeks
Panoita Twix. Tifuna Sly azobwera pomwe achizoreva madhirapi maona nkhani ya nyuchi ija. Ndoti vane kamera wazodzoka pano vataura kuti nhau yenyuchi yemaiona yapera ka. Ndiza Sekuru. Funa kumenya ntchito chadidi. Ndoda kuita basa sebasa izvozvo sure. Kuti nyuchi dzimale. Kuti nyuchi idzi dzipere. Ichokwadi tenda Sekuru. Vantu kufise. Vasara vachengeteke nokuti vanhu vapera kufanira nawo. Nakwasa nevana vakwasa vese. Vana vakwasha vese vapera nakwasa. Kuna we Sekuru. Bueno. Wakoma keyo watasiya waruka kumberi kudaro eno. Mushacho wese ungoda kusvikita. Asekuru Saka matagona tiba takuna saku chizvikona ka. Takana kukura wese. Wazova nawo kuchengeta nawo. Anapo chisaka para kufa. Iyo andosara tababa. Kudzinza kwedu isusu watosara isusu watukuti baba anoitika. Kuna baba wedu ndi awa. Bueno. Ndiwo baba. Kwano wechirume awa ndiwo wasara. Asi ndichitaura ini pamusoro pemhuri yese. Muimba ya baba awa. Avapera. Apera. Izvozvi mulikuona zvachinoita chikakubata ka. Chinopedzera chakupengesa, untiza pamba, unoita sepedzera ofira musango, mozofonera kunzi kune munhu akafa kure munomuone ndimu unomuziva here? Nyechwere chipi ichochi. Saka ava baba ava zvavaripo natete ava. Inyaya yokuti kutofamba kata toda kuti isusu ka Asekuru tirapi tanzwa Sekuru. Bueno. Azvanaka Sekuru. Aiwa ndochitsudzura zvimara. Pamusoro Sekuru ngawambotitaura kuti chakatanga sei. Tingonzwa Dzinza chinonzi rapera. Chauraya vanhu vangani unorwara kwenguva yakaita sei. Chinotora vanhu zvaita sei. Ivi mukoma ndimanye kutaura nemazira munoita. Ndoda kutaura inini matanga ndachiwerechi. Chero ndiri mudiki asi ndazviona because ndiri munhu andakaenzana naye ari kuzviita. Murikuona zvandiri zvinozvi. Achisarudze zera. Chinoona kutanga kwatonge mwana uya akagarapo. Wototanga izvo tine vamwe vana anonzi Vigilance naCasper vakafa vanhu vadiki so asi pamakore vari vakuru chinokupengesa brains yako dzinorasika uchipfukunyika zvokuti kana kupa kana chinhu kana drink iri auribati nokuchingona kuti urise pamuruma pahwisi unosvika iwe pakuita kunge munhu usina basa pane vanhu zvokuti kana munhu wada kuti utaure naye awati kutiza kuti uyu munhu anogona kuti nduraikati asi kana simba utobata munhu unonge usina handireka saka chinoita chokuti achina zera ende ukatarisa chekuti chakakubata munhu wechikadzi uindira dzangu chakamubata akadai so zvaari izvozvi nemurume achatogarisana. Okay. Nokuti murume agare munhu akada bhozi achabika haana zvaachaita. Nokuti unenge uchipfukunyika pese pauri kana gumbezi unobva kana kupisa unopisa chinhu. Saka chirwere chedu izvi ndechekuti chakabata ana asekuru zvichibva kumashure kuzosvika pabereke wana atete wedu vatokuona sanasi kuti atete ava ndiwo vaberekwa vanokwanisa kunge vane history yekuziva iwo atete kwabvunza ari kuti aiwa takatokurawo zviripo zvichinzi zvoni ndiwo magadziriro yakatwa nemuridzi akabiwa nyuchi dzipi idzi. Saka chirwere chachina zera zvokuti zvanhasi uno izvozvi unogona kuti anongona papango kadaiswa nini makavapa bhiro izvozvi kana kuwapa ichi yacho ichi kuti batai havachisi pamuromo chinovatambudza kuti vaise pamuromo asi munhu aitomohwawa yeyo achitoraradzwa achinetsa nomukadzi wake unzi wokudhakwa zvakanyanya asi izvinozi havachamwa domo kuti vamonefoja havachagona handitika. Saka isu pakufamba kwatikuita hazviyo tasvika panapa chete tine kwakawanda tine vamwe wataka zvokutoti kana iwe vabereki vedu togona kuti wananga uroi zvanhasi vaishingira kuti isu tirapiwe handitika. Asi inyaya yekuti pawaisvikira pacho pavanhu vairapa wachona ivavo vamwe vachaimungwaisa nhasi semaona tira mudana ndiri zvanzi munodzoka mangwana tichidzoka mangwana yai munhu yambva ati ini ndatoendai kana mchida nditsvagei tinokutsvaga kupi kudhara mafoni ainetsa adhiresi ukanyorerwa vabereki vangu hapana zvawaiziva handitika. Nhasi uno ndasvika muno mudare masekuru handitika ndoda kutaura zvese kuti sekuru kana muchitibatsira isusu hamusobatsira inini ndega kana nevanhu vandinawo nhasi vanhu vandinawo panapa vatori vashoma nevanhu vari kuita zvinhu izvi kutone vamwe vana tori mumasango umwe vanozviita asi vane ivavoka kuti vachiziva kuti zvinhu izvi kezvi vanogona kufamba chibva vanzi kudzinza kwenyu kuno uromba uriko kudzinza kwenyu pakarombe hatirambe munhu anogona kuromba zvishoma achibatawo mushonga but izvi zvinhu zvimaita zviri kuita pana baba vangu sebaba avo handireka zvanyanya. Inini vakura ndichiona ava vane hanzvadzi dzavo vandakaona inini vachiita zvinhu zvipi izvi
Ukutoti kana izvo waitoti ukatomuta sekuru imwe mvura imasvika pamba so. Yaitopwanyika kapu asi aine shungu kuti aise kapu pamuromo kuti aite sezvake amwe. Handitika. Nechirwere chipi? Munhu akaita izvi. Nyuchi dzinopiwa munhu wani. Uchu. Wakapiwa nokawanda. Inyaya kuti wakasvika padare so tichitanda zvatikaita saizvozvo. Unosvika kuti amwana ndinechi? Ngatijehuchi. Handi zvakaitika gore renzara. Handitika vanhu vese ndokubva watambira uchindobva waita sezvo. But vanhu havana kuzati uchu hwacho kumashure uko wabiwa. Okay. Munhu ndobva asvikira Mukoko akabva ona Mukoko wangu wamudiwa. Munhu amora Mukoko wangu ndiani? Ndoda kugadzira Mukoko. Munhu wese achaucha kunge nini apanda kurwara. Zvichese zvakutera Dzinza. Isusu pachedu isusu totonyadza kuti ukaona munhu anotara kuti wane chirwere ichi haasi rudzi rwangu. Okay. Nokuti ichi chirwere ichi chinobata achina zera. Chinonga tokutangidza uchitoyamwa zvataka mwanana. Chotokutanga ukadai izvozvo kusvika iwepo kuti vabereki vanofamba nemaprofita tageza munamato zvokuti ipo panapa dai kukuti munamato inotsukisa taitsvuka yava yellow ball. Izvozvo ndingadai chotapa pamwe ndakatopfuura kana kesi covid chai but hazvisi kuita nokuti unogeza munamato hazvishandi. Kune vamwe vakajohuchiwo panguva iyoyo handiti vakatorapiwa uko vakafambawo handiti vakatopora. Saka isusu kuti kwataita muno mudare masekuru ndikuda kuti sekuru vatibatsire handiti baba wangu wamukutona andimona izvo zvakadai so makatisunga kurosedhoira vakurosedhoira vanokudonhera ikoko kwamuri ikoko emimi motoshamisika kuti but murume akasimba sei kusimba but chirwere chikakupinda iwewe hakuna zvaunokwanisa kungoita sei. Zvazvinochita manje kuti isusu sevana manje tinge takutambudzika kuti urati ko baba wote kavaregerera tunoita sei. Ndiwo baba wasara ndiri baba ava baba wawacha wasara 1 ava chete ndo tete vedu watosara ndiye tete wedzinza redu isusu vanokwanisa vangana anatisi vanga vakawandisa mamuri vangana anatisi Chete muchiri kuziva namba? Kumba kwedu isusu manga muna 2 vanhukadzi kuzoita kwenyu kwangu nanani 5 Isakapaki vanhukadzi. zvazvinoita mafure vakafa 5 kuzoverenga vadiki vai Ngasakafa. kwanowa kwacho vatodipo izvozvo kutoti anatezvara ivavo chaicho zvana baboedu achaicho vakatenda ko kwavatomeka navavo vanotonzi ndimi mukukonzesa kuti vana vedu vafe vatofa. Mumwe wacho mubvana akatorambwa nomurume akatochengetwa nemukoma akatorwara. Semuchirwere ichocho. Ichochi ivi tete ndimi makuru pamaifamba zviri kunzi hama yenyu ndo yakaba here kana kuti yakadya wakabiwa nga wabiwa pamuri kufamba imimi nekuti vamwe vakanorapwa zvakapera kokwenyu sei mageza muteuro zvisiri kubuda satadzosera kuna sei kuti nzwekuti zvakamira sei. Hanzi hama yedu isusu ndeyakaenda panext door kudhara kwaita kuti ana mbuya wedu nana mbuya wedu nana sekuru wedu kana vachibika paipai anti vanhu varume antada vanoendawo kudare kuye kunotandara kuti arega imboenda kumba panhingi ndita sei ndotandara wanowo uchiuchita sei uchidyiwa ndobva wapiwawo zisekuru rasekuru wana baba wedu ndobva vadya. Saka manje kuti ndichiziva manje kuti zita rovanhu ava vakaendewa padara ina ndichanatsorisi handiti ndandangonzwa kuti kwamunombofamba muapostoro pamwe zvikunzi hama yenyu ndonyakuba ndandangonzwa kuti yakabekwa kuti yakadyiwa uchi hwakaita sei hwakabiwa. ipapo ndoda kupa taura zvinhu zvakaitika tisipo izvi hazvishamise pamwe vanhu vakamora wese nyuchi dzipi izvodzo handitika but munokozivawo iwo kana uri mbavha wakwadza mwana wako unogona kutomuudzawo zvakanaka kuti mwanangu ndiri kupomerwa kunzi inini ndaba chinizvi asi ini nangochisvikirawo chapachena handitika ndo zvinhu zvakaitika panguva ipi iyoyo but vanhu vakaita zvinhu izvi vese iye zvino hakusisina kana 1 ingangori history kuti unokura uchitaurira mwana wako kuti mwanangu mudzinza umu mune chirwere chiripo chakamira so anasekuru enyu wakaba iwo anasekuru vacho vari kutaura nezvazvo nhasi vaitotaura vachiti anasekuru wavo kumashure havana kutati tisu aiwa vakati anasekuru enyu vakapiwa uchi hwokuba. Saka zvichirevesa kuti zvinhu izvi kana inge iri hondo ndofunga vamwe hondo yakatozototangiwa vanhu vanga vatoba kudhara nokuti uyu munhu pakutaura chokwadi chaipo chaipo handitika anofanira kunge anga asiri munhu muno muzimbabwe muno
akabirwa uyu nokuti kudhara vanhu ava vaigara vachigarisa mumakipi ndichitaura zvomakipi ndozvamanje manje handimazviona kuradza ndezvakudhara zvomakipi ndozvamanje manje nini baba wangu akafira mukipi kaini vakutozvi asi zvanga zviripo kaizvo handimazviona ka saka ndezvakudhara saka chirwere ichi isu chatipedza handidi kunyeberera ngoma muchimbofunga kudzinza rekwenyu tingati chatora vanhu vangani nhamba yamuri kufunga tozoti 2 nhamba yevari kurwara iye zvinezvi vangani mungona izvozvo kutira kwandikuita panapa ndimwe wandikaenzana naye inini handitika ndoda kuta panhu vapenyu wandikaenzana naye izvozvi ukatomupa kana iri rekanzi dhiragoni achagona kuti bate rinenge richisheka zoti ngoda kutamba kuti awawo kana tidzingi iri kudaiso ndo zvaanenge achiita right titori nevamwe hatiti wedi isusu handitika vadiki kuna baba vari kuhwara futi chirwere chipi tina bamunini kuSouth Africa basa rakatombopera ndofunga South Africa pane kwawakambofamba wamheno kwawakabatsiwa but pavakauya muZimbabwe muno takambotenderera tikaenda kuna watefungidze kuti vanorapa tikanzi rasirirai takatemerwa nyore takadinzi taneta izvozvo unoti kutaura kwatira kuno izvozvo tatoneta handitika unoti hatisina kana options kuti kana asirwa watata pana patizvigoneka makutosunga muchienda zvatopera hatisisina handitika kozoti mukomana wandikaenzana naye inini izvozvo ari kuzviita kune vana vakatofa vamwe vacho vanga vasati vakutomboziva kuti kana kuti mombe inodzorwa sei avangoti achingoberekwa achipedza kumwa mukaka apa tatanga torwara chirwere chipi ichocho achirwara chirwere ichocho amai ndobva watakura futi imwe mimba vagobereka futi imwe mwana apa bata futi chirwere chipi ichocho vanei vakatosvika pakutoparara vakadaro hapana kana mwana wokuti akakura zvinoti isusu kutokura itori lakiwo kutokura zvatikaita zvinozvi but isusu batiri panapa ndikadaiso inini ndindikasirawo ndasira musikana pane musikana asipo nomukomana ndegoto ukarara so unogona kuti hande tichitaura nyaya unogona kushika kudaiso kawani kudaiso unoti mukadzi anokubvunza kuti chikwemi uti hapana ndo matangiro yazvo saka zvogona kukutora kana kuti 10 years zvinoita zvichiwedzera kuzosvika iwe pakuti kwarume zviri nani bhozi ndonongochinzi baba handitika unogona kushingira nemusha ko zvakaita pana nzvadzi yangu iyi ari zvaari izvozvo murume anga muchengetewe kumona sadza uchagona hapana chauchagona mumba anokusiya kokwacha zviri kupindoze zvino handitozive kuti chii pamwe kuda amen matinzoiteti hanzi izvo zvinogadzira ropa mushonga wachanzi wagadzira ropa iro saka inini ndikabereka umwana wangu handiti ropa rangu rino chirwere ichochi inobva raenda kuna iyeyo uyo akazobereka wake robva zvaenda kunani kuna iyeyo tapukira hanzi ndosaka zviri kuenda kwakwasha ndofambiro watiri kuitawo kumaprofiti kuti mushonga uyu ukagadzira ropa hazvipungunuki motofambawo tanoita kuchinja machechi manga maneta izvo zvimiri inyora dzoga tichida kudzivira baba vangu avanga vasati vaita zvari kuita izvi kutozvitanga zvamanje manje vachidaiswa ndiri pane 4 years tokuti 5 years baba vangu vaitobata ogezva achitorima kumunda achichengeta isusu baizvo baba vangu zvavakakanda achibopa mombe yayo avachangotogoni handiti alright rega tidzosere kuna godobori sekuru bwino muzukuru mainzwa nawe vazukuru ndimunoona zvandisingaona bwino inkhani ya mutengo wa ngozi chino ichi chiri kufamba chiri kuita sengozi asi inkhani ya Mukoko wanyuchi asi nawo yechokwadi yemukoko wenyuchi wakabiwa apa chandikufuna apa chandiri kuda chete ndikufuna mhuri yachiyenze ndoda mhuri yese kwani bwere kupana iwe pana malize nkhani nawo iyi inoda kuti tiigadzire nekuti tikaitaza kuigadzirisa ava akasudzuka tikagadzisa ava zvichoka futi pomwe zvopita futi kumhuri kwekwe nokuti tikangogadzisa pamhuri chete ine zvinoramba zvichitendera zvichinorova vamwe vasipo saka tifuna kuigadzisa kamuzi nekamuzi saka toda kungoigadzirisa yese kamwe chete tobva tapedza mukubvesesa pamusoro ese ndinoda kuti nditaure panyaya yemhuri kumhuri kwedu isusu shuwa tinengewo tiri naniwo tava shuma
izvozvi ukataurira munhu kuti ndaenda kwasekuru Kanengo ndoda kuti asekuru Kanengo ati idambudziko vanoripedza handiti vanokupindura kuti ehota zvinzi zvotopera kuhwika kana tibatane tichawira ukuona ngani chachitika tichaona nawo chaitika takatsudzura tikasunungura chini mimi matenda mimi urwere achachoka pongo pano matenda achapita kuponi achabva urwere uchabva futi uchadzoka uchanorowa mwasipo sati sino kupedza mbuchito saka basa tinoteka mati mutuna kukudzirana zvandati chiri pano tingazira basi asi mimi mukadati tingogadzira mimi mafamba mune chido chekufamba kugadzira zvinhu izvi tokugadzira imimi pamusoro esekuru bwino iwe havagadzire yavo kana vagadzira ndika uyu akudzikana pana panditi ari kukokorana chese munoti achitira nawo vandibatira ugecho ndashupike inini saka vagadzirei notizikuta kuti sipo motipa mushonga kutupa handitika uyu akufamba kana dhari kuudza vamwe achida kumagazi kuudza vamwe onatsa kubatana kupera kumwedzi unounoyai munazvisvika kuti mwedzi iwe unosvika haupere unazvisvika sati anenge anzimiri kufamba manje baba ake varichi wakunibatsira basa mutengo uchirikadzi asara pasakubata ndiva muno wako baba nonde problema hazvina kuita asi pakupita zvinhu ndifana kupera kamosi nekamosi arati zvinhu izvi zvaida kuti zvitiwe kamwe chete zvaanoita manje handiti tikamagadzira baba handiti uya kana kutora kumagazi anira nawo tisazvikaita baba handi munopora tikakaenda ukuye ndikuti wabvume asekuru izvozvi kudzinza kwedu isusu handitika muchidziriko vuma asi kune family yedu yatinoto ndo family isusu hatina kuwanda yokuti makada kuti tora kana kombati zare vanhu ivavo akaona pinda nedambudziko mumba make anobva ati akaona purazi uyawe ndiye muroi kutora baba nokuti ndiwane purazi pavanhu vese asi vari kukangama kuziva kuti kwavakatogareko kufutira ngatombori purazi kumashuro unongonza kunzi iye uye ndakutikonzeresa vakaenda kupurazi vai ndowaroi andirika nokuti mwana izvozvi mwana musikana izvozvi ndikuda kutaura chokwadi asekuru ndechiti one munhu uyu ane musha pavana vese vandofungidza ndivo hanzvadzi dzangu kana ani atita undongoti vachembera pamusha pavo ndizvozvo asi uyu musikana ndeone vamwe vese avo unongonza kunzi aroriwa asiwa aya murume akane mari zvisingaite zvinongoperera mukutaura hakuna chamunoona chinobuda ipapo vanhu ivapo vanofamba vanonzi baba waroi isusu sevana vacho handitika tendipa kuti ayo kana baba isusu vari waroi hazvinyadzisi ndibaba ava ndimai kana makaroya imimi ndimakaroya isusu hatichada kuroyiwa handitika zvinoita kuti isusu kana taramba kuroyiwa dzinza rese ramba kuita sefuti kuroyiwa kwete kuti baba wangu inde kwakafiwa nochakuenda inini baba wangu pakatofiwa ndotora banga mbisa munhu ndakuperekedza baba wangu kuti izvi handi kutaura izvi zvakaperetika ndichitoona ndakazosvika pakutonuna imwe hondo yanga yatotika usiku vanhu vasingatoziva kuti ndateera baba wangu kunhame idzodzo ndio kuti pedza iwewe kuti but ari kukangama kuziva kuti pane zviripo saka isusu asekuru hatidetserere baba nokuti pavakakura tandisipo isu titore vana vari varoi hama yangu vari varoi kana titi vari varoi nevakaroya vacho zvese zvitauya muno asekuru ndimuchatipedzera zvese neuroi hwavo ngazvibva zvatopera nhasi vai vari kuramba vai kuti havadi kuya aiwa vanofanira kusvikira baba wakasimba nditi iwo baba ndivanotsanangurira vana vai kuti vanangu pamaindinanga paipai handitika aiwa zvosho pane kwandakaenda chienda iwo kupi munorapiwa ndini baba wendo kutungamirira imorapiwa asi kuti tapera chiwere chizvo chazvanasi kunzi ngozi akusimunyira ana ateto angu inini nyara dzidzikuita musa 5 hapana musa 5 iwo pasina ufamuno nyara dzidzobva dzakanzerwa dzobvadzanzi takuzozviita bhozi kwafiwa uye achipinda kunzi uyafa nhasi tikudzira musa 27 anokwana andirika munhu yafa andirika vangwana hanzvadzi dzavo dzakawanda izvozvi mumba mababa avo vasara 2 vangwana anenge 9 pa9 ipapo tikutara vanhu 4 vakafa zvakatedzana kudai so vanhu ivaona nhasi zvokuti kana vana vanongoti kumusha kwana amai vedu kuhameno zviriko ikoko
Zvekuti vana vacho kana kwati muti mwanangu wakati wakiro gora mai akana kuti Sekuru chiwe mimi tichauye nokuti right isusu patenda kutamba nyaradzo dzamai ava amai angu akabvafa tichitamba nyaradzo dzamai ava akabvafa zvanetsa anditike ivava vane hama dzavo dzakawanda dzafira musango ivava vachacho mungona teta wakarapa hanzvadzi yavo imwe yakafira parengi kutonge chigunduru here ameno tingati ameno munoti chiyaya vanopenga vanomutauna yaya kufira parengi so kutonge munhu asina kumusha anapo chirwere icho timoona zita baba ndakapera panawe ni musosani baba wangu akunditiza panapa takatosvika chinzi matiza makasvika zvokuti pavakasvika chitsanangurira mhuri iyi mhuri yese iyi yakandishora ikanditi iwe unopenga ukaenda ukaja mari kuharare iwewe tikati aiwa baba zvoshuwa baba inini tataura nababa bozi pandakazobuda nechipesasa na Sekuru baba angu atofamba anga kukonawo naibaba mukaenda kupika kwamunoziva ndikuenda umwe handichatora zvapanapa imimi sara misipesa na Sekuru yenyu mimi uone na Sekuru rapikwa imimi nanchani naibaba utase zvamuri neeji yababa wangu inini eji yekuti kana zvamai manje ungada kubatira gecho batira mukadzi wawe isusu tiri kutobatsira but zvamai manje kana mombe chacho tambo yemombe ikadhonzera daizo havachakwanisa kuibata kudai hazvichatoiti vakatoibata nekutodonha ipapo zvatopera handitika saka nyaya iripo ndeyekuti isusu kunetseka kwataita isusu kutori kunetseka kwedzinza rese kuya kwataita zvinhasi izvozvo tikatofona vamwe wedu sokuti handii mumwe munovatomudza taurira handii Sekuru kanenge makavanzwa kuvira andipa vhidhiyo ramusana ndinelisa andipa vhidhiyo pandikati player ndabva ndazopa hanzvadzi yangu ndipo akaona nhamba dzani dzaSekuru utanga kuvafonera vawira zvakawirirana akati baba titsvage mari tiende kwaSekuru unokuziva here nenda chitsvaga vakaya chitsvaga vari 2 nababa vangu vasingakuziva nosati vakaona vhidhiyo matv nemba wese vaiona zvishuwa endai ava vanozvikufanira kuzvigonavo kangana vanava vanozvigonavo endai vana vangu tatambura saka akazana babavo chimwe pavha tututsa kuti vakusungaakeni vane nharo vakadabata nhare bati vagona vane nharo ipapa aSekuru umwe makati tisusu ngativasungei ndanaenda kugaenda kati zvino baba vangu ndakavasunga inika mangwana inenge yamhosva yangu kunzi vasungiwa vakasungisiwa nevana aiwa isinyaya chirege ndichivateerera inini ndosvika kumba ndochitsanangurira vari kumba kuti isusu baba avatiza bozi baba vabudira vakaita isusu handiti ndakutaura chokwadi haisi nyaya yekuti baba vakangobuda zvokubuda baba inini ndikasari pasofa mbo tatenda kugara papanze tikangoti mudhara wedu isusu mangwana tanzi tikonekwa naSekuru mangwana zvosizo torichi toribo ndakazosvamisika mulingi rangu achitoya panze atonditi iwe mudhara kuti ndadaenda kumba ndati aiwe mupengere kuenda kumba kupi mudhara yatapanza kutotaura izvozvo mudhara haasi kutoda ndakati vashedzi vaya kuno baba vacho uya ini vakatichinjira vakatiche zvokuti ndakatoshamisika kana vanhu vese vari panze apa kati kumudhara ishoshe nekurara kwaita panapa akabva aita zvokare vakati ndakaenda kumba izvozvi ndatenda kumba kana musingandi akuenda ndega ndakatavaka baba kaiharare munoenda kuupiko imimbi ndozvandakutoita takatorwa naSekuru umu vakatopindwa nawo mumba takatotaura vakabva vatonzwisisa kuti aiwa ndazvinzwa but takatoshamisika isusu tichibuda panze vakabva vati vakatichedza vanzi wapedza kutaura nebaba kupedza kutaura kuti zvanzi indakutendera ndati aiwa nebaba nditabveri mumanzi iwe ndakutendera ndo zvakazori pandiende kupi kumba ndaenda kumba ini ndikabva ndati aiwa hazvinetsi tosvika iyo masvikira vakaita kumba vachitaura zvakaita sikumi waseka munoziva vakasvika kumba kwadza mukadzi wavo zvisizvo zvanzi vana vako kudhakwa uku kwaSekuru wavo vari kuti Sekuru ivavo pakundobuditsana nemapanga kuda kutochekana ikoko ndonyaya ndibvisa kupi ikoko vari kuudza chi mukadzi wavo bhipi akati mudenga vanhu vandijira mari yangu ini vachienda vatengana neching'anga chavo kupi ikoko ndosvika unditsanangurira mai ndakatsanangura baba varipo izizvozvo nachachi ndizvo nezvo nevana ndizvo
Mimi zvamakauya muchitaura wani kuti vana ndozvawaita. Ini ndaisana. Chirwere ichi chine nharo abereki. Ndoda kukutaurira zvokuti kana kuri kunzi kune rimwe dzinza futi rakadya nyuchi idzi. Iri kuita zvoita baba vangu ava. Nyaya ndikutaura iye vachazoya futi mudana vachitaura kuti chirwere chine nharo. Vakakuita nhako kuti ndoda kuenda kubhindwa netsoka zvamai manje. Vakavapikisa imini handirike. Vaitonga kunzwisisa isu mumavarairwa zvezvo. Mukuda panze vasisina munhu aenda. Ndio mafira kati hama dzadzo kuti mumwe munhu akafira parengi 1. Mumwe munhu akafira mumvura. Anzadzi yawa. Mumvura muna mazuva anoerera. Kufira imomo kutoparara munhu kutozooneka kuti kujorwa kuiswa muplastic. Pakutonzi ndiye here munhu wangu kutsvaga kuti ndiye ita ane mazuva 2 weeks tichitsvaga munhu upi uyo. Noti chirwere ichi zvachinoita chikakubata unopenga. Ndokuguma kwacho. Wakupenga iwewe hauchawirirani nevanhu unenge wakuti hazvinisiri izvo. Saka isusu manje ndichikuti baba wedu avasofa ndo varipo. Ndo vatosara futi. Ndo baba. Asi dai kuti avateta munhu wechirume taiti pamwe wana baba wavo. Asi ava ndaatete handiti. Tongoti ndibaba futi. Ndo vanhu 2 vasara iva baba. Chete. Handiti? Sekuru. Mazuro enyu achema-chema. Vanzi vapera. Kana nhamba yeko vanhu vakafa vachaziva. Vakawanda. Vamwe vatina nhasi titoziva takapararira kupi. Rega timalize basi. Hanzi ndoda kuti ndiite basa iri vanhu vaone kuti tinotenda. Tosvika papi basa iri. Tusudzure kane. Asi kune matobatsira nemabatsira Sekuru kuti Wesa makushandana nada asikwashora sinafanira kukuyangizani chite mboonekana nchito yayo. Inini handisi kuti vakakushandira vakatadza. Asi ndoda kumbokubatsira inini. Kusvika patoda ndisvike nei. Vantu vazoona kuti unoshanda uchadidi one. Vaona kuti basa rinenge nchiita ndobatsira zvechokwadi. Andikuona kubata kwamachitawo? Handimukuona mawiri amaita. Vamwe vanhu ndomboda kuti apa mutiamba ita zvokugura vantu. Bozo vamwe vanotaura pamwe Sekuru vanhu havatoda kutenga twauye vataure nyaya yavo yakadai. Mamvesese? Apo zvichita bwino zvichita kwa imwe manje. Apo zvaita zvakanaka kuti mimi mauya aone chokwadi chenyi chiri kuitika mumusha ichi. Kujanga nambo manje. Mukuzviona izvi zvikuitika izvi. Regai ndikutsudzure basi. Ndoda kupedza dambudziko irori. Kuyamba kurapa mwe murapashi. Chekutanga ndoda kuti ndimbobvisa kupenga zvikuitika paari mukomana. Iwe ubva muudza here baba zvitaura Sekuru. Ufuna kupora one. Ndopora here kana ndaiwo? Ndoda kupora. Ufuna kandichiita mankwara ufana munhu antava. Kana ndakutanga kupa mishonga yangu handisi kuda kuti utize panapa. Ndati utedzere zvandikuda pamushonga. Aiwa ndotati. Umvesesa? Wanzwisa Muzukuru? Ndikutanga lero. Ufuna kupasa 2 weeks basi. Ndinotanga nhasi asi ndangokupa 2 weeks chete. Tunotanga uchitetemera? Ndakuona kuti ucharamba uchizuzuma chete uchidedera. Ukubva? Wazvinza here baba? Munza zvitaura Sekuru? Ndikuzinzwa. Uchira manje? Shomberai maoko. Bwene kana kuchira kwacho kuita kutetemera manje. Asi ndikumberiwa kutaura Sekuru. Leva. Ndi baba. Bwene. Ava ndimaya. Ava nditete. Zvenyuchi izvi shuwa. Zvirikiti. Ndinoda kuti nditaurewo chokwadi inini semwana. Ndakamirira vana. Patinopfugama tichipiwa munamata. Kana vachindiregerera ngavandiregerere nhasi. Vanobva varegerera nevana vavo vese. Isusu topfugama tobva tanzi varoi. Varoi vabereki venyu mimi vadai vakadai so. Ini chatoda Sekuru chikuzidzisa kuti avanhu ava vakadai ava. Ndizvo iri. Nokuti kwatafamba kwese ndongonzi vakabata mishonga yavakabata ndoyapanduka pamusha ndoyakukonzeresa dambudziko mumusha ndikuita se ini ndoda kuti ndizive nokuti ndovabereki vari kunetsana navo izvozvi. Dzuro vaidara chitani paya? Nezuro takati kuti pamakapinda. Makataura Sekuru makati makambobatawo here. Vakati tani? Nyaya yakaitika ndeyekuti vakazopindura umwe nomumwe akazopindurawo kudivi rake.
Bwino ukoona ngana ndachita. Ukoona nawe yatula titite mzee. Mangwana akapata chadidi. Mishonga wakabata zvishoma. Batese zvibe basa izvozvo. Asi izvozvo manje izvo hazvina basa. Funa kumaliza nkhani ya nyuchi. Nawe yenyuchi neurwere upedza vanhu. Mbesesa. Ndo wakakura. Apa tikwanise kureva naye wozi pfungwa dzake dzikusuzuma. Apa kuti taure naye timononedzerana zvimwe zvemashure apa hapana zvatakachiita. Mamvesesa. Pfungwa dzakapenga. Unopenga. Ungaroita nemuntu akupenga. Unotaura seiko nemunhu akupenga. Ane zvangarangarire. Beda kumurapa bwino apore. Tikamurapa akaita zvakanaka manje. Pfungwa dzake dzachita bwino. Pfungwa dzake dzadzoka panzvimbo zvakanaka. Sareva naye manje. Koma tazotaura manje. Apa tifuna kutanga tamurapa. Apa dakumurapa. Zvimari izvozvo. Zvipere. Kubva. Azvinzwa Sekuru. Chirani manje. Apa kuti tireve kuti udachita tsvakuti unodzinzera apalibeka. Apa tirimbotaura tiri kuita zvakati hapana chatowirana bhozi pfungwa dzacho hapana. Tingapombere muntu anokudwara akupenga. Shuwa ungamupombera tiwe iwewe wakazobata ukaita so. Anokudza ndiribeka. Anokudza kuti aiwa ndiri. Kana ndatenga. Kana ndakatora. Tudze ukwanira mashandisa tani. Kana kuti mishonga yacho tiudze kuti unoishandisa sei. Paluzvangusa. Hapana chanombotaura. Naungalera muntu ampenga. Munhu anopenga. Saka kana ndamaliza kutenda ubasi. Saka topedza urwere. Ndinoda kubvunza kwa ndinacho Sekuru. Mungona taungana mudare muno masekuru. Ine zvakawanda. Vatete vangu kumba kwawo chaiwo chakwezvozvo angoni kupfumawo pati mombe dzikangotorwa dzikafundwa panext so madhonza akafunda panext vakangofamba vakachingodzonzi amene ikoko izvozvi vatori nomubishi kuti vatsvage kuti mombe idzi dzinodzo angati madhondiwe vaishandisa but izvozvi hakusi chinhu chimwe chiri wangozi mbachidziva chinhu chinoitwa ngozi unochidziva here muzukuru auchidziva haizvozati ngozi imparadza ufumi wese ngozi inopedza upfumi wese ngozi unofanana na ufiti ngozi yangofanana neuroyi pachizvo ngozi inochiita kuti zvinhu zvanu zvitadza kufamba bwino ngozi inoita kuti zvinhu zvedu zvitadza kufamba zvakanaka kuti iwe ufambe upati kuti iwe ufambe zvinhu zvibate muzvigadzirisi ndinofunga vari kuzvinzwa ukumvesesa ngozi inopasa kuti mipo ngozi inopa kuti imi zvakafanana mzimu kana kubwera pamunhu zvakafanana nemudzimu kana uchiuya pa auye nyore basi auye zviri utanga kudwara mamota tangarwara mamota ufambe basi ufambe unze kuti mudzimu usangana antu anodziva kuti iwe ita so gadzirisa mudzimu uri pauri zvinhu zvifambire mamvesesa ndonkaniripo ndonawo ipo asi kuna ndichikumbira kubvunza panyaya yatetango panyaya yemombedzi pane zvavachawana here apa kana kuti zvakatoperawo kubekwa dzikaitwa tingadzirisa nkhaniyo aiwa tinoigadzirisa panapa tinokudza iye handi pane zvakasara zviripo asi apa nkhani yanu zvaikufunika mipo asi mimi navenyu zviri kudai ndifuna ng'ombe ndinoda mombe ziwiri mombe mbiri yeblack yeblack nakakazi kacho kablack nekadiki kacho keblack mamvesesa wanzwisisa mombe zimodzi gura mombe dzimodzitenga topita musango tofana kuenda musango fika musango mure tasvika musango kutsvaga machembere tsvaga machembere wakura gomaura upika mowa obika doro musango imo mamvesesa wanzwisisa mowa ibva wobika woita zvaa kanyumba iko mukuru akufana kuaka kanyumba unofana kuaka kanyumba musango mo kanyumba kako ndika mapango kamba ikako ndekemiti kaya mamvesesa wanzwisisa utsvaga zvihari utsvaga mahari na tupireti twakuveza mapureti ekuveza aya kumvesesa wanzwisisa utsvaga futi ng'ombe koko kumweko unotsvaga futi mombe iya kupika nsima rati koko bika sadza redu musango imomo mowa 7 dia mo doro runoita 7 days zvese tochiita koko zvese toita ikoko kwakudya chikafu koko vanhu vodya ikoko nakureverera nekutaurira zvinoda kutaurirwa mombe ziye kudzisiya kusango iko mombe idzo dzinofanira kutetereka nesango iro mamarisa kukanya mapedza nawo mvesesa inyaya yekuti yataurika muno ndoda kuti vazvidairire kuita kuti kana tazoenda uku tisazonetsana kuti iwewe amai atete baba mukuzinzwa here zvekutaurwa izvi vari kuzinzwa Sekuru ndonkani fana tichitiwa pankhani yanu ndo mamiriro euda kugadziriswa nyaya mombe ziye kwakudzisiya kusango kumweko mombe dzinofanira kusara musango imo wakwasa wakwasha
vanonogadzira nyumba. Vakwasha ndo vanonosunga imba yacho musango imomo. Mweta uswa kumata cheka zvese kunama pakati pasango, pakati mudondo musango. Moa ampika chembere dzikanati dzaguma zero rinobikwa nevana vaguma ura. Vana vese vobwera ikoko basi kudya nemaplato yachombo nemapoto yacho zvenzi zvaenda koko zvese zvikusara kumweko. Zvese zvichangosiwa pasango ipapo zvapedza kushandiswa. Mvesesa? Hazvikuziva sewo. Asi kunani chikumbiro nditaure nokuti mombe idzi zoshuwa dzinodikanwa ndozoti katakuta nye mombe apa takushena nogara pasi kune vave vasina kuya kuno vave tobva tavaudza kuti varume ndo mafambiro atakaita sei yatakaita asi ndandi chikumbiro asi kuti panguva imwe ava ndo watinawo nhasi vari kurwara ivava ndo vanoudza mhuri yavo bozi ndo watosara mukuru chete. Bosi apa takuza ndikuvese kuti bwana ndikuona ikuti ati ndikuzeni nkani kuti nokuti ndada ngombe dzalini mese muye kuno mombe aidhure ngombe dzangoza asi ngombe dzekutotenga mazvimabhuku ngombe dzangoza asi utotsvaga mombe zviombe mombe basi batsine miri wese wa black asi iri yeblack miri wense miri wayo wese mwambesesa padzinoguriwa dzipinda kusango dzinoona akwasa ndo anitina mombe dzepa padzinotengwa dzinofanira kutinwa nevakwasha ndo basa ravo. Umvesesa kwakuteerera mpepo iyi kuda kurasirwa mhepo iyi. Umvesesa tazinza sekuru zvokuti ipapa ayo simanzire watozvita ndofunga watoisa kuzinza tichaita sekudaro. Sekuru muchivhara dare revazuri akaba ndiani? Sekuru vavo vakaba here kana kuti vakangodyawo vakanombora hwakabiwa? Nada vadaba vense pauchi apa. Pauchi vakatoenda vese kamura vense nototora uchi asi pakureva nta kuti anzi sekuru wanada vadodoba vense vakatoenda vese vana donkani kuchitika sauya adagadza nyuchi dzacho muntu ndo kumozambique adagadzira munhu akagadzira zvinhu izvi ndo kumozambique ndo kwatogadzira mushonga adagadzira munkwara tambura mbonazvo washupika nadzo tatambura tinotenda kuti toda kuti tongogadzirisa kana chinge tagadzirisa towewo inde ndikukuza ndizvo kana ndikukuza ndikakuza mchangu gadzikai kupasa 2 weeks ndokupai 2 weeks zvinja marriage zvinenge zvapera. Umvesesa ndizvo zvase tumombe tuwiri imi kwaina anisukupagasa ikobhiri sekuru haasi kubhadharisa mari savantu vabonera mari savanhu musina mari yacho rege ndikutsudzireni for fall tangu kusunungura mara ande tinotenda sekuru tisemaokona sekuru zvizhinji sekuru tinodzoka totaura
Tv.